Taura sana nyama. Taura sana. Pamusoro wedare ronzi nomi yachiringa. Nomi yachiringa. Ndakwirawo dare roro kuti murume wangu anobude kukachena akangondisiya kumba nevana akatakura hembe dzake akaenda akati handichada mukadzi. Saka izvezvi ndinongogara ndega nevana kana chikafu asi kana kumbonditengera. Ndanoenda kuti andibudirawo pachena kuti achiri kundidera kana kuti hachada pamberi pedare. Sezvo akatara pamberi patete vangu akati nina mukadzi handichada. Baba, ndibudirawo pachena nomukadzi wenyu ndano mazuva ndega. Inini ndinonzi eti kare ndirise kumwe muzukuru ndauya ndakamirirawo muzukuru wangu anonzi Matthew ari kubasa ari kuchikoro kwaari. Saka pakasvika samanisi rachangamire ndakaona kuti hazvikodzere kuti ndisauye kudare kwachangamire. Ndokubva ndafonera mupurisa anova ndiye akauya akatipa samanisi ndikati muzukuru Matthew ari kubasa kuchikoro kwaari bhozi semunhu ari kudzidzira ari kuita zvemarketing kumasasa uko. Saka ndati nini handingashororera changamire. Saka ndati ndiuye ndimirire muzukuru wangu ndiye handituma Matthew Tsuru kuti ndiuye ndimirire nyaya yake iyoyo. Zvikanzi nemupurisa aiwa kana madaro munenge makudza dare rachangamire. Ndosaka mandiona ndiri pano ndiye hanzvadzi. Akuru matumwa nemuzukuru mungire kuti vamaizwa here handishi hanzi muchiri kundida here kana vakutumai mamirira kuti kuto kuti ndorikaizo inini ndati takadya tikaguta ini nangu handichada nekuti mukadzi uyo anonetsa. Ndo mashoko andatumwa nemuzukuru. Ndadzoka kwamuri amai. Asi akadya takaguta. Unonetsa. Handikuzvinzwa hangu vasi. Ndandikaona kuti ndidzokere kumba kwacho. Pasina nachakaita hangu kudzokereke kumba kwacho akangondisiya kumabhuku kwacho kwatinoloji. Ndopandingori pamba pacho. Iyezve apa tine vana vatinavo. Vana vacho havana kana mabhegi. Airamba kuti titoresa vana mabhegi. Aizoda tazondisiya izvozvo. Mabhegi haanetsa. Tinotokunyorera tsamba muno. Ndobasa redu. Kasi manzwa yenyaya. Ndazvinzwa. Mauya nani? Iyo marizini akupai naye mati madya maguta kai. Magutei. Rizini yaandipa yekutanga. Chaguta chii? Chaguta aguta kushungurudzwa nekudeswa nemukadzi iyeyi. mataura zvakanaka tiri pamuri manje. Andiana. Isaisa semunhu atumwa maasekuru. Muno mumwe here musi mungataurire dare rino kuti muzukuru wangu akambouya achinditaurira pamusoro pomukadzi uyu nokunetsa kwaanoita. Ndinotenda chakamira. Muzukuru uyu kana inini chaipara pandiri panapa ndofunga atotanga kutongoona nhasi kumushedza kuti huya tigare pasi titaure nyaya dzako haatodi. Chibva mamira ipapo muri chii pakati pemuzukuru kana muchizomirira kuti akuparadza musha wake obva akushedza iminiwa makadaira mashoko ake munenge mumbori munhu akaita sei uko. Ndinotenda chakamira. Inini handina kumirira kuti musha uparare. Ndofunga nyaya iyi iye mukomana iye ari kuchikoro ndinogona kutoti titi kana zvichikwanisika ndogona kuti titi ndimufonere muzwa achitaura takazama kuenda kutadzisai imimi zvinizvo paifanira mutavungumba kwei musi wakupai mashoko okuparadza musha ndo pamaifanira kubva mato kana pafoni kutaura soko mabvuma kunzi asekuru endai munoparadza musha wangu musina kana madii kutaura kuti aiwa chikoro chino nguva yacho ndinotomirira kusvika wauya tigare 1 in 1 bwezi kuparadza musha hakuna kuchipa but mimi saasekuru vandaona muri mukati menyaya mazvitonge zvinhu zvakachipa. Chokutanga asekuru zivei kuti munhu akabereka naamai nani vanorwadziwa nezvamuri kuita imi saasekuru ngative ana asekuru vechokwadi
zvategera ana sekuru makuru anonakidzwa kuparadza dzimba dzevazukuru. Kana asina kuteererei chakutadzisai kuti musheedze 1 on 1 makagara achikutaurirai matambudziko ake, nokuti kumashure kwanga asikakushedzeka murume. Nhasi mamashedzwa mamanakirwa nokushedzwa kwanhasi. Ndinotenda chakamira. Ndiri kuti ndakatombosheedzwa ndikamufonera iye imubvunzei kuti ndakamufonera kuti dambudziko riri kugoitika chachera kwauri nderei. Ndikatuma umwe muzukuru wangu mwanditori naye panapa papa. Bati watori munhu mudare munhu, ndikati ndinogadzisa nyaya iyoyo. Akaramba akati inini handichada. Izvo zvese chikukonzeresa kuti ataure nhasi nyaya yekuti mabhedha hakuna chakati. Akatotaura kuti vana havasi vako, saka mabhedha ekupekera, saka handifana kunge ndichitoresa. Munhu uyu anonetsa chakamira. Ari kuspesisi kumasasa. Vanoita nemakuchezese chikoro. Vatori pamaexamination izvozvo vari kutonyora. Ini panobvunza ondada kubvunza imi sekuru kura kusvika pazere hamuna kubvira manetswa nemukadzi. Ndinokupindurai chakamira inini ndakanetswa nemukadzi kasingatoperi, asi mukadzi zvaanoita asi uchiri kunetsana here izvozvo ashandisana akurawo asi ipapo pamuri kutaura ipapo ndakazama kuedza kutaura pese papo pekuti imimi vanhu imimi muchiri vana vadiki itai kuti titi tikuyananise kushedza nevanhu vechechi panonamata natete vangu vari murungano handitimaona hatisi kunyepa chakati mukunyepa yamandibvunza kuti kwemii muri kundiri kunyepa papi taura tinenge takateerera matini pasi panyaya ndichitaura nemuzukuru wani ko nhasi vechechi vamakutaura kuti takazoshedza vechechi muri kuvawana kupi imimi magara muchiti mimi haute habvume ndiri kuti vechechi takatovashedza vakagara naye pasi anashedzera munhu asingabvume airamba ini ndikatomufonera musi unonono ndakatomufonera isusu patirwadza kuti mapinda munyaya yemunhu asingakuteererei chakupai kuti mupinde munyaya yemunhu asingakuzivei kuti muri asekuru. Basa rasekuru munoriziva basa rasekuru ndiri kuyananisa kukanandara munhu iyeye aratidza ndamushedza kasasekuru kubva aratidza kuti ini handisasekuru vake chandomudira mangwana kuti enda ndinoparadza imba yake chii. inini ndopoka kana mama kateerera pindura izvo ndakubvunza kuti inini muzukuru handideka kana ndikamushedza kuti uya ndikadzidze nyaya dzako habvume, asi kana kwakuparadza wogoda kushandisa inini ndomuregerera here mudii munhu iye haregerereke but munhu andishedza inini handa kushedzwa nemunhu. Ini ndatumwa nemuzukuru wangu murume wake kuti sekuru endai munondimirirawo musashore dare. Isusu taona nyaya ikati vana kutaka vasvina sei havana chavaita chinhu ozishoko vatopirwa kudhara dare rakagarwa kudhara nyaya yako chete yaye kuti hanzadzi yangu isununguwe tuweshireka zvepfuma kana vabereki varipo kwira dare nokuti vapiwe kwavo kubhadharwa kutamisirwa kwakaita baita basa teku ndoda kupedzesera ndichiti haasi muchete muzukuru achauya kwamuri achiti muvake imba, kune vazukuru vakawanda asekuru mukaramba makadaro muchaparadza misha vazukuru yakawandisa. Saka tikuda asekuru wokuti asekuru vazive basa rani ndinotenda chakamira kuyenda kuti asekuru kana makuenda muende kutiziva kuti dare raziva kuti imini manga vakagara kudhara amai vangu avo vanga vakagara nomusha vasingadiwe uyezve imimi asekuru ndiri kukukumbire kuti muvasekuru vanogona kuvaka mugoita asekuru vanogona kuzodzora manekiti go zvakwana amai kabvundu amusona makupita kupedzisira taura izvi mwana uyo akubatwa neshungu manyanya kutaurisa tine urombo kana vana sekuru tiguma kuitwa maspokesperson ekuparadza dzimba. Inini ndinosenza kuuniversity hatina kwatinoisa timetable yemaexams all of the weekend.
Saka ndakachikumbira kare rino kuti nezvawaudzwa nemuzukuru wavo mangwana vanonyara vaviri ava vaita sekuaurirana dai mambo maregedza kuramba mwana wangu achirambura nase kana kuda vachinyora examu kuda kuti shodo noya kana shodo ripamberi maexamu dzaanenge aita sei simesta yaita sei gau yazviviriri akagara ipapo patipapinde mambo chifu mashoko ataona musona taakudza netaaremekeza asi nyaya inoitika murikono kuti ava vanhu makatarisa kwavabva mabva kupi pamwe vanhu vakadai vanhu moota aita zvokutumira next time aite zvokutumira haatogara aregera kuuya asi uye anoramba ari pajopechi kana achida mukadzi wake hapana chinotaridza kudzoka neshereni remudanira mambo busha achiti aiwa inini mhuri yangu ndikuita sei ndikuita pane pamwe pokuti unogara wakasungira mwana waridzi anosvika achiri mwana mudiki anobva achiobva akarova nechikomba kana nhasi kana mangwana woita sei maita basa ndatoona sekuru abudisa shereni saka tichataurei but anyway zvazvinoita nyaya idzi tsisi ini handidi kuti uve emotional nokuti situation yauri ndoinzwisisa nokuti hausiro kutanga kutonga muno kana wanza uchadiwa ukafosera unotambudzika ndiwe zviri nani kuti hama dzako dzikutore dzikubatsire mukana nenguva zvichiripo ini ndinovatendera sekuru kuti vaita se varambe muzukuru asi chiprofita charwa kudhara chakakwana chidarirani ramambo bushu isai shireni redu munomidhora andida kubva ndatomupa netransport pamaangasiwa yes apugama henyu ndakukupa gopuro ndatumwa nemurume wako yararai oda ndini sekuru vako sekuru vaMatthew Tsuru ndakupa gopuro iri muzukuru nekuda kwezviito nemabasa zvinova zvimwe zvacho zvaunoziva ivo zvatisingakwanisi kutaura mukati merimwe dare $10 wasina mari yetransport wochikwira transport wofamba zvakanaka ndinotenda akuchangamira musikana ukuti amusodzi ini ndikutofara stereki munoziva kuti kufungidzira kuti kudiwa kwakaoma kasi kuudzwa chokwadi kwakaita se kanaka ari kuve emotional but vana vaira havana basa tine chembere zikuramba zichiroorwa zichitora vakomana kunyepe kasi chinorwadza stereka ndokuti vana havana mabhethi vanofanira kuziva dzinza ravo saka sainisai sekuru tida mabhethi by next week Tuesday asekuru vauya nyaya yatakutaura panapa isiyani emuzukuru murume ndiwe murume womunhuwa ndinoda bhethi by Tuesday hapana munhu ari bhizi kuisa munhu musystem yegovernment kuti mwana ave wenyika kana mapikisana neni ndowana tokupaisa munhu wokusunga ini number 2 ngataura nyaya yaditi ndapa nyaya yevazungu venyu musana muchibva muno mudare mambo autoreze vachengete mhuri yavo avasekura vana havasi kuchengetwa mubhadharwa reti nani musamuvhe pamuri vamwe irresponsibility yake kamashana zvinhu mazwa here paya panodaidzwa maintenance ndo mari inochengeta vana pavakagara sikachiyo benefit mazvinzwisisa is your benefit sekuru tinoda kuti mupe mwana uyu mari yekuchengeta vana nereti yevana vake ivo kana vakati vakubhadharira vana vachati ndikubhadharira ivayo vana ava vanochengetwa naamai saka vari kubhadharira vana vavo vachichengetwa newe saka iwe usamuvhe don't worry about rent sekuru vachaita take care of rent ndomuridzi womunhu kwavo vana haukwanisi kuendesa vana kwavari ava vanokwanisa kutora vana vacho vaona ese maparents makachengeta uyowono vana vavo handizvozvo saka chengeta vana vako sekuru vachaita si achaita zvinhu zvavo imba iripo 3 rooms kuEpweri yavakapuhwa natete abvadzi yangu
amwene vake vari mumudare munhu vakapfeka begirini nokuti mimi vana vanogara ipapo nemukadzi uye ndo pamba pacho pavaigara iye ndenyakuti mukadzi iye ngatibvei kuepweti tiende kunogara kunzvimbo iyo yekuroja murume ndekuti inini mari yacho ndinoiwana kupi ndiri kuchikoro zvasiyana manje asekuru iwe neyo miraka uri mwana wamambo asekuru zvasiyana inda kusamutongo imba iriko mukuida here ndo zvandiri kuda izvo zvavasi kuida kwavari ndo kwavari kugara bhadharai renti mutochekero vana venyu emimi chikafu chichauya vana vachabhadharirwa renti vana vabhadharirwa chikoro nani nemurume wenyu zvapera endai munosaina baba zvese izvo zviisei judgment yavo inoteera azazi endai mupashireni mungoti hadzidadyana guta uruma 830s ke 31 muno mushabva munororwa vanhu kutika choona paunobuda badzi apa anotora nhamba afana ivava saka usave waridzi uchatowanikwa futi sungano ipahama dzako shereni yapera nyaya apapa unofanwa kudzoka muno mudare nenhau yepfuma pane vana pane zvinoda kuitwa nokugovana zvakashandwa saka muchadzoka muno mudare musi wa19 murume ndio uchadzoka kai saka munouya muwamaisa ningenye yepfuma chezvara aita basa chisumuka musikana ipashereni nako soda kusumuka